Soro ndokuti hanzvadzi yangu irikutengesa ivhu remhuri isina kutizivisa. Isu semhuri yekwamanyonga nababa vangu varava ari munhu akatodzoka kumusha achisvika mane mautotukana ukawanza zvekutaura chakungopa musoro wenyaya ukada kubva wataura nokupa judgment tidaro kungopa musoro wenyaya. Saka makauya kuno unopa musoro wenyaya nomupira kuti hanzi iwe vanzwa zvataura hanzi iwe wakatengesa nzvimbo yatakanga tangoti ugare isusu wakwamanyonga usina kutaura nesu. Ichokwadi here kana kuti hasi chokwadi? Gadheni rari kutaurwa iri nderangu ndakaripiwa nababa wangu pano padare. Waridei? Hanzi gadheni iri ramukutaura nezvaro ndakaripiwa nababa wangu vakabereka iyi. Baba wake chii chenyu? Baba wake avari munina wangu haana mbokuwa nemunhu. Gadheni ravo riri ramai. Tichiri kubvunza uya imi munoziterera peri munomira sehwitness. Hanzi gadheni iri ndakaripiwa nababa vangu. Zvokuti gadheni akaripiwa nababa vake zvakangofanana nezvinoitwa panhaka zvokuti vana kana vasara vanogona kusiyiwa achinzi uyu chimbotora uyu umbotora uyu. Handiti akapiwa achinzi ashandise segadheni remhuri yese, noti zvokupiwa kunzi atengese. Hanzi wakapiwa kuti ushandise kwete kuti utengese. Gadheni iri ndo ratairima kudhara baba wangu namai vangu vachiri vapenyu. Hanzi gadheni wakapiwa kuti ushandise kwete kuti utengese. Hongu ipapo handisi kuparamba. Panzvimbo pandakatengesa inini ndipo pakawedzerwa naamai vangu vachiri vapenyu. Hanzi pandakatengesa kunyange tisikabvume kuti ivhu inonzi kutengesa, inzvimbo yakawedzerwa naamai vangu vachiri vapenyu. Takaita zvatakaita miganhu nofunga uyu mwana mudiki chaizvo chaizvo. Miganhu yemagadheni iwayo isusu tinoiziva kubvira kare muri murodhisha. mukupikisa here nzvimbo yavakawedzera taita kuti mutsanangurirane tiri kuipikisa kuti amai acho havanombowedzera. Hanzi amai enyu havanombowedzera. Sabhuku nezvaungatibatsirire panyaya idzi sezvo ndakazwa mushando weko. Nyaya iyi inenge iri kunobatirwa pakati. Nyaya iyi yakatangira pakuti vana ava vachigara naamai vavo nababa vavo vari vapenyu. Vana vapi? Uyu musikana uyu nevamwe vake vachigara nemhuri yavo vari vapenyu ndo vaigara naamai vevavo vachigara nemwana wavo Gotwe. ava uyu mwana wevava avo ndo mukoma wababa weuyu. Uyu tohanzvadzi neuyu iyanzwa hongu vachigara vakadaro. Ambuya vakashayika amai vevava pamba pasara pachigarwa nababa uyu naamai veuyu nemhuri iyi. Uyu aigara kumufambusi nemhuri yake aivaka vako imba yake pasaidhi muyadhimo aivakwa naamai kunzi avake uyu mukoma mukuru achigarawo zvake kumufambusi uko semunhu aenda kubasa. Right, muri amai veuyu vafa nababa uyu vafa. Vana vakambosara vachigara pamba iri vari nehanzvadzi yake yakazoshaya nemukoma wake akashaya zvakare. Ava vachizobva kuHarare vakasouya vachizogara mumba yaamai vaigara vachichengeta mhuri. Ava manja zvechokwadi vakauya vakatosogara nevavo vari vana adiki vachivachengeta. Uyu hanzvadzi yake yafa kwakasara mwana uyu nemumwe wacho musikana. Tofunga nanhasi achitogara kana asi kugara kumba kwevava asinyatsopaziva ipapo. Right, vagara kudaro mwana uyu akazobviswa pamba
ava kubva vasara vagara pavakadzoka havana sikogara mumba mavo vakasikogara muimba yegara imba yavo yabva vaisi yakadaro yakuda kutopazikawo mwana wekubva auya kudare remusha 2016 muna July achiti ndauya ndakushaya pekugara imba yandiri kugara yakuda kudonha achireva imba yevavo yaivanzi achinogara vabiswa mimba yavaigara yambuya ndo patakaita dare isu semusha na 2016 vatasainirana iri bepa racho riripo nababa tichivati aiwa imimi chiitai kuti muvakiro mwana we1 room panapa taita kuti 1 room tikavapa 3 months ndo patakabva tagovanisa zvinhu izvi avo vakatora munda waambuya ava vakatora garden tikasainirana pano iri bepa racho riripo baba vai vakavaka imba mukoma uyu tamudedza ku2022 nyaya yadzoka futi 2022 ichinzi zvinhu zvakamira sei akanyora tsamba yake iyi akatumira kumusha mukoma wevavo achinyora pamusoro pemba futi iyoyo negadheni iro tsamba dzacho saka vapari zvino vane munda wambuya ivavo uyu ane gadheni uyu munda uripo hongu uyu ane gadheni chete ezuka mukoma imba yamakati pana padare rakatovata vavake 3 rooms kumusha toenda tavati avake 1 room but hapana chaakaita pazvinhu avo vana vakafirwa zvotaura namusati mazvinzwa muchisikogara makati mwana uya vanogara kupi nevamwe wake vana ava taitongogara navo tese semhuri plus aitogara takatovachengeta mumba mangu vachengetera maambuya menyu mai masiya hamuna kugara mumba menyu kwedu itaitai vachengetera mumba matakavawana vari aiwa imba iyi payakanhingirira yakaitwa abandoned vana ava vakagovewa uyu akaendeswa kwatete kunjanja isu takasara nomwainzi evidence pamba bva pasara pasina vanhu imba pakatogarwa pakataurwa nanamai vemamusati zvakanzi imba pasara mukomana mukuru inini ndindakanzi nditore imba ipi iyoyo saka ndobva inini pandinogara unoda iweka unoda kutirasisa hozi nyaya iripo vana vakanzi kuenda kuwedza kuchengetwa tikutaura nzvimbo isingafambei uku kungoti vanhu vanenge vachiti vaonekwa ngombobatsirike asi hazviri kuti nzvimbo munhu akavaka imba tsamba yake yakanyora iripo alright nhaka yamuri kutaura inhaka yaambuya amai veavavo imi baba munonzani pane here ari kurarama makasara naye pakuberekwa kwenyu kwamakaitwa kana masara mega masara mega mai vakashaka gore ripi 1980 na baba ndisaraske mandrogo 1980 mai vakarohwawo guva mai zvinhu zvavo zvakaparadzwa ndichitaura ndakatasana nemi baba zvinhu zvamai zvakaparadzwa sei isati ndapinda mumatsamba enyu zvanguparadzwa nemadhuru racho sei zvakagovewa sei zvakagovewa sei yakafambiswa sei nhaka yavo mudedzi pane zvandiri kuongorora panapa imimi mwana mimi mbogarai kuseriku imimi garai kuseriku chatakuitira toda kuti tuvhenekane dai kuti baba uyenga ari mupenyu ndovanhu vadai tiri kutongesana navari vaviri zvino avo vakumira vari panzvimbo yababa wavo imi baba wenyu achiripo garai kuseriku uyu mwana womukoma wenyu ka handiti kao omunina wenyu that's right makaberekwa muri vangani mumba saka nzvimbo yerutarwa yagogo yakapiwa ani nani imimi nani imimi mega tiri kunzwa sabhuku vari kutaura kuti zvoni pane pamakasaina muchipanana mumwe achitora munda mumwe achitora garden imimi pakuberekwa kwamakaitwa mumba makaberekwa muri vangani muri 9 imimi muri wechinhamba chii wechinhamba 8 zvichireva kuti pana gotwe ari kupi gotwe akafa handiti
imimi muri wechinumber 8 Gotwe akafa. Ndoti munyatsondibatisisisa kazhinji goveveyo yaiitwa manhaka ekare yatisiyani nezvinezvi. Pamusha pevabereki kazhinji paiwanzosarira Gotwe. Gotwe uyu ane musha here waakasiya wake wakamisikidza kana kuti akafa asina musha? Anga asina musha. Dai Gotwe uyu anga achirarama ezvinezvi aisogara papi mimi chiti mhindi makagoverwa? Dai Gotwe ari kurarama pari zvinezvi Gotwe uyu aisogara papi? Aisogara pamusha upi? Imimi muchiti ndimima akapiwa yadhi yake Gotwe. Saka imimi vana ava vana vehanzvadzani, vana venyu ka vana venyu mimi vabereki vakashaya. Pakashaya vabereki vemunin'ina pakashaya munin'ina wenyu imimi akashaya achigara papi? Aigara paamai akaitira mhuri yake paamai. Imimi handimutaura zvakanaka kuti munin'ina wenyu, so which means imimi munin'ina wenyu aigara naamai, imimi maigara kupi nguva idzodzo? Ko saka penyu nhasi paipei zvamadzoka mumba maamai? Imiziva kuti mumba maamai mune mhuri yakasiyiwa irimo. Pindurai zvandiri kubvunza. Munin'ina wenyu akashaya achigara mumba maamai, handiti? Ashaya achigara mumba maamai, imimi mune pamba pamaigara pamaiti penyu. Imba iyoyo iripo here ezvinezvi? Kana kuti yanga iripo here nguva idzodzo musati matama kuenda pamba paamai? Imimi mwana ogosimuka ogonopunza imba yamuri kugara. Baba mwana akasimuka, mwana akasimuka muchiti zvona akanopunza imba yamaigara. Imi chakaita kuti muzobva pamba penyu pamaigara makunogara kwamai kuti chakaita kuti muswape nemwana chi? Imi munyasoziva kuti takabva pamusana pokuti imba yakanzi chienda munogara imba iyi hapasina munhu anogara. Ko mhuri yakasiyiwa nemunin'ina? Ava vari vana adika asi vakura ka baba? Aiwa, vanga vasina kukura, turi tudiki diki tisati vamuenda. Ezvo nhasi vakura vana vakasiyiwa vari mumba imomo, ndopwavari kuziva kuti apa pandiwo pamba patrofanira kugara, mumba masekuru imomo. Ndopavakafira baba vavo ipapo mumba imomo. Baba munin'ina wenyu akachemerwa kupi? Baba veava vakachemerwa ipapo. Which means vana hapana pamwe panhu pavanoziva kunzi kwepamba ipapo pagogo pakachemerwa baba vavo. Tiri kuwirirana neni here izvozvo kuti vana ava hapana pamwe pavanoziva? Nhasi waima kuti vana imimi chibudai, kana kuti wai nhasi imimi makuti vana chiyati chinja neimba, imimi manga muri mbori nepamba penyu pamaiti penyu? Pamusana pokuti pamba pangu pasina imba yange yasara isina munhu. Ameno maybe ndiri kurasika pana. Imba yakasara isina munhu. Ava turi kuti vana diki angazipinza chikorero. Saka muri kuti ava vana vanga vakugara kupi apa muri yakasara isina munhu? Imimi angoti munin'ina waya achifa here? Baba munin'ina wenyu achifa, imimi makabva mangosimuka here ndokubva matonogara ipapo? Yakambogara isina munhu. Yakambogara isina munhu. Vana avo ndokuzotanga kugara kavakura vakura. Aiwa, vanga vari kusaiti. Ndakatirayo imisambuko toda timubvunze mubvunzo 1 pamwe nogona kutibatsira kuti ima manyonga vanini venyu vachifa zvazvakamira zvakati zvikati. Vana vemufi vane vatakaungana naye padare nhasi vaigara pakati, imi muchigara pakati, kusvika pakaswaipa mumwe achiuya wachidai nokuti kusvika tisvike pamba yambuti yakapunzika ibege here kana kuti yakapunzwa. Ndambozwa muchitaura kuti mutitsanangura kuti tichinyatsowana pokutangira. Vachigara kudaro ava vabereki vava vashaya, vana vakasara vachigara vari vana, uyu nehanzvadzi yake nemumwe mukoma wake. Vari 3. Mukoma wane hanzvadzi kubva vashaya. Pane munin'ina uyu aitogara nevava, vaitomuchengeta zvichokwadi, vaichengeta mhuri, vaichengeta zvakanaka. Ava asara auyu manje, ava ndo pavakabva kutaundi vauya kuzogara kumusha. Vakatombosogara vese mumba maigara maambuya imomo, vachigara iri mhuri imwe chete, vachitomuchengeta ari mwana mudiki.
sekukura kwaanoita semusikana anenge akazomitiswa akaitawo mwana ndopakatanga kuda kunetsa zvinhu mwana achibva abva pambao vambonogara kubhindura kune uyo mukomana rusimudza roko akatombonogara kubhindura kubva azodzoka mwana uyu akudzoka usikugara pamba paye futi kubva vanetsana naamai mwana uyu ndopaakabudiswa mumba aiva asina kokuenda kubva anogara muimba yaive yavakwa nababa yaka iri pasaiti imba iyi yaive yaane mutswi ichinayiwa nemvura ndopaakazoya kudare taakuzoita nyaya iyo 2017 akuti ndaakushaivha kugara imba iyi yakudonha ende zvichiveve yakatsemuka ichiratidza kuti yakudonha ndopatikati aiwa iwe muzukuru watichiona dai wachiita sei chivakirwa mwana uyu 1 room takupo 3 months mvura isati yanaya akati aiwa ndo zvandoita tikasainira namapepa arapa haana kuvaka kubva ipaka mukaenda kuseri kwebepa iro ndopakabva tanosainirana futi kuti iwozvo watora munda uyu kwataitositi akusiyo gadheni iwo watora munda wese wangu kwataitositi akusiya gadheni tikasainiranapo tikawirirana munogona nyora ndinyore zita renyu kuti Evaristo utete movha masaina signature yenyu havasiri Evaristo Evaristo utete uyu ndiwo mukoma wavo akavaka imba iyo ine mutauro saka tsamba iyo ndiyo yakanyora asati ashaya munhu iye akatoshaya gore rapera iro ndopakatanga futi nyaya kwanonzi Titus ndiye Titus baba uyu okay padare rakaitwa naEvarist ire tsamba avanga varipo here tsamba yakanyorwa ichitumirwa kudare yaiuya kudare iri pamusvati rakaverengwa avanga varipo here takavaverenga tsamba yaruiziva tsamba muri kuiziva here baba pane tsamba yakanyorwa ichibva pa39 Scott Road Yetfield musi wa7 February 2022 yakanzi kudare ini ndini ndakavaka ndichivakira mai vafa imba yakadzorerwa kuneni saka ndeyangu ini ndakaipa kuna Gotwe Titus wemhuri yedu. Titus ane vana vaakasiya ndivo vandinozopa imba. Garden ndera amai saka ndere vana vaTitus. Hapana mumwe anoririma garden racho kusara kwevana vaTitus. Vedare rekwamutsvati nyaya iri pachena. Imba haisi yemhuri yaRuka. Saka mhuri yaRuka ngaivakire baba naamai imba yavo. Ini handidi maconditions paimba yandakavaka. Ndini mundiregere handwriting yacho. Ndiani akakutaurirai kuti wedzerai imba iyoyo? Ndapota hangu dzorerai imba kuvana vaTitus. Yobva yasenwa naEvarist utete. Makambosangana nawo mashoko aya padare? Sabhuku. Saka ikauya yakatouya nemwana nditokaenda achitonzi vaifana kuya nemumwe mwana wacho anonzi mwana vaifana kuya 2022 nyaya ichipera. Saka baba vakanyora vakafa ndite baba vakafa gore rino. Asi vakati vanoratidza kuti vana vaTitus vane mvumo yekugara. Ende anoratidza kuti stand iyoyo handiti uyo ari kuti akanyora tsamba mukuru kune vava. Kura kuti nzvimbo yakanga atsvagira amai handiti amai vaenda kwakurova ndobva yadzokera kwaari. Iye ndobva azopa Titus handiti izvozvo. Munomu maningi ndotengera amai vangu standini vamwe vasikade kuburisa mari dzavo. Amai kana vafa stand inodzovera kwandiri ini muridzi ndakatengera amai. Mukupanzwa here Vamanyonga? Ndikuzvinzwa. Munoti kudii pamusoro petsamba idzi? Ndakazonzi nana handati pindurai tsamba idzi munoti kudii? Anyora tsamba mukuru kwamuri achinyora mawaniro akaitwa stendi namai achizoratidza kuti apa Titus isu hatimuzivi Titus kana taimona ndaingoona ufesi asi mazita handaizi kana ndoziva fesi handizoziva mazita. ndakanzi imba yakupunzika ichienda unogara apa. Hatikutaura zviri pabepa kune munhu akatsvaga stendi.
asiri Mavhiri akatsonga stand mavhiri vhirika iye haana mbogara kunoku kana 1 time zvai anonzi Luku ndiani ini pane tsamba yakasainwa yayekudhara ndeya 2016 pane pakahighlightwa kunzi gadheni ratete achenzira pairimwa naTitus Munyonga ndizvozvo. Inini mubvunzo wangu wandida kubvunza ndechekuti baba veuyu vachishaya vakashayikira pamba ipapo, imimi mune kunhu kwamaigara, chikonzero chei chakazoita kuti imimi muchisimuka kwamaigara muchiuya pamba apa? Yeti Titus wachona anga ane mhuri anga anayo despite kuti vana vanga vari vadiki. imba iyi yakati pakafa Titus imba yakabva yasara neti vana vamhenu vakamboenda ndobva yasara imba yaye ndobva yasara yayega ko imimi penyu pari kupi? pakazopauya adzoka kumurume tipedze nyaya pakazochinja nomai bva abatana uyu bva apedza futi kutengesa pese ipapo izvozvo pane vanhu 5 apa akuenda kugadheni kwacho kwambuya ikoko fati kwacho isu tiri kutaura kuti tiri mhuri tese isu hatimbomurambidza hatinombomaka isusu tiri mhuri tisu akanzi tekomanyonga tisu tinobatsirana naye saka tiri kuti tingoti isusu hasikuda kuti arambe achitengesa chete zvokuti zvokunzi zvazodii zvimwe zvese zvatinena iyo maconditions iwo anopiwa kunzi apa nhaka haifanirwi kutengeswa handitika izvozvo zviri right but chatira kutanga taita ko-identifya muridzi wenzvimbo dzacho kuti ndiani. Makazvarwa muri 9 mumba, mwana wekutanga ane pake here? Anogara kupi? Haana kusiya mhuri here? Mupenyu ndemati ndimukurarama chete. Mwana wekutanga ane mhuri here? Wamai venyu wemhuri yenyu mi baba? akasiya yadhi yake. Akasiya yadhi yake iripo? Iye haana mutauro. Wechipiri? Ndikubatsire dare ringape hombo usiriwo. Ava vana vakumusha kuende kwazvimba ndokune imwe mhuri yacho. Ava kunoko vakagara vari iyeyu akanyora tsamba uyu naLuka naTitus. Kuno kwangwa kuri kwa amai chete. Kuri kwa amai kumusha kwamufati. Amai vevava ndambuya vedu anodzera sekuru. Haana kugara kuno. Havana kugara kuno vanhu ivavo. Akatoni zita rake riri kwazvimba. Akavaka imba. Pakafa ningi sekuru amai vacho vari kutaurwa ambuya vedu vatiri kutaura nezvo vakabva vatora vana vedu ava vanga vari vadiki ndobva vauya navo kwaMutsvati ndobva vapiwa stendi yavo maMutsvati iwe ndo stendi dzacho dzatiri kutaura chete. Akatsvegera amai stendi ndiani? Vakauya vakapiwa nehanzvadzavo vakaita kupiwa nasekuru. Vakaita kupiwa nasekuru which means stendi ndeya amai venyu. Ana sekuru vekwaMutsvati vakati chii mushure menguva noti mune kumusha kwenyu kwaimandi ndizvo aiwa ngatiwirirane chimwe chinhu chamunogona kutirasisa chiri pachena. Ana sekuru vekwaMutsvati vakashedza amai venyu ubva wavapa nzvimbo handiti ubva wapa mwana wavo nzvimbo handiti vapa mwana wavo nzvimbo mwana akazosvika pakushayika hake asi imimi mune kumusha kwenyu kwana kumadzibaba mese makakurira ipapo maiteera mukaka zvenyu mese makurira ipapo ana sekuru vakakuti ichi vakashaya mai minye stendi yacho novakaipana varipo ana sekuru ana Mutsvati vakatondipa munda. Dambudziko riri kuitika chete ndiri kudai ava vakatombogara muri zvakanaka but havenoti kutengesa kwavari kutaura ivo vakatotengesa kuti bayati pacho hamuna kuisa munhu wanire ndachasvika ikoko kuti mungachiva mukatengesa paipai ngaabatwe nemhosva yekutengesa panhu pababa vake pati kunonetsana nemazivuru ndepekuti muda kutora zvinhu zvese hamusura kupa Titus gadheni ndo patira kutaura ka tikakwanisa kutanga ta-identifya muridzi wenzvimbo ndimai venyu haisi yenyu handiti kuwirirana nzvimbo ndeyamai venyu vapiwa nani nemhuri yavo yekwaMutsvati. Saka imimi chicha makurwira ichi nhaka isiri yenyu. Saka takadaro ndakubvunzai kuti mwana wekutanga wekuzvaromba menyu ane pake here which means yeye ari out. Wechi2 ane pake wechi2 ndimi ari kugara kupi
wechitundu yani mukadzi akaroorwa ndozvatiri kubvunza akaroorwa which means ane musha wake acharamba achidzoka achicontrola kunoko handiti which means yeye ari out wechi3 akaroorwa futi haapo panhaka iyoyo yatiri kutaura nezvayo tikuwirirana ka wechi4 haapo wechi5 good wechi6 akaroorwa wechi7 ari kupi akashayika handiti wechi7 akashayika murume ka murume kana mukadzi murume akasiya mhuri yake mhuri yake iri kumusha which means panhaka yatiri kutaura nezvayoyo haapo handiti wechi8 ndimimimi mune mhuri yenyu handiti good wechi9 ndiye uyu good saka nyaya yaita nyaya yapo yapakati pevanhu mimi muri vaviri aiwa asi ndasvika ikoko nyaya iri pakati pavanhu imimi muri vaviri number 8 nanumber 9 good imimi number 8 mai venyu nababa vauyu akatanga kushaya ndiani mai venyu akakuberekai nababa nemunin'ina wenyu baba vauyu akatanga kushayika ndiani akatanga kushayika ndaamai muri kubatsirwa nditi vatanga kushayika saamai imimi mati makakurira kuno imimi makachema mai muchibva nzvimbo ipi mese maigara mukicheni imwe chete kuti munin'ina rugara imimi muri kugara pindurai zvinhu zvanoiti kubvunza ndati mai vashayika which means munin'ina wenyu anga ari mupenyu imimi muri mupenyu handiti mai ndo vashayika imimi mai pavaichemwa imimi baba makabuda mumba ipi muchiti makunochema mai munin'ina wenyu akabuda mumba mupi achita kunochema mai ngandipindure ina baba apiwa imba yake kusaidiwa kwaanga imi muri chimi muri hanzvadzi imi makagara braketi rimwe chete nauyu handi saka ndikanimbotanga ndataura neuyu vana vemushakavhu vamai vakafa handiti kana muchida kutaura mimi munozitaura handisi kukudziisai zvavo but pane chinhu chandaa kuti ndiedze kubata kuna baba kuti mai vashayika imimi ndimimi muri kurarama manga masiyiwa kuti munin'ina wenyu ari kurarama imimi muri kurarama mai pavakashayika imimi makabuda mumba iyo here muchienda nochema mai uye akabuda mumba here achienda nochema mai chii chakaitika pakashayika mai pakati peutu hwenyu nemunin'ina wenyu munin'ina wanga wapiwa pakati popaanga akugara anga akatovaka then imimi maka mune penyu pamai vaka pamaigara which means mumba mune mwana uyu nhasi mumba mamai matiri kutaura nezvamwe handiti mumba mamai venyu pamba pamai venyu handiti dongo ramuri kutaura kuti ranga rakavakwa nababa ava riripo here une umbo sekuru ndimuripo dongo rakadaro riripo here tina sekuru vedu vari last born bamana sekuru ndo vane stand paipaiswa round kitchen nababa vevava sekuru veve pavakashaya stand yakabva yadzoka kwatiri isusu sasekuru veve vasina mhuri patatoipa mwana mateni uyo watakauya naye kwamugwagwa uyo ndo yaviri nzvimbo yake iyoyo haisi nzvimbo yataitosi taitosi hana kupiwa nzvimbo yaviri hatakawira zvadaro iyo yaklarifyiwa kai zvadaro imimi baba penyu pamaigara dongo rachona richiripo aiwa ndipamaika pamuri kutaura ndikutaura handiti mimi mati makabuda mumba uko kumuchazi chemamai pamba pawo pamakabuda pachona imba yachona yamakabuda ichiripo imi maipunzirwa imba mamurwa maikupunzirwa imba imi mambotaura pakutanga mukati twane titonga titwana tidiki imba yange yavakwa yakanyorwa kunzi imba yendiyange
akanzi imba iyi hapasina achaigara inopunzika haisina munhu chiendai munogara ikoko. Iri imba yenyu? Aiyo imba yavo yavakwa nemukoma iyeyo. Pane pamusoro kundinzwisisa ndati amai venyu imimi pawakashayika imimi makatobudwa mumba yakafanana neinei muchinochema amai. Chikonzero chei chamakazorekedza kuti imba iyoyo iparare imimi muripo muridzwe pamba ipapo? Ndipindurewo ipapo panobvunza. Ani mati makabuda mumba yamakabuda muchinochema amai mumba mawo? Imba iyoyo yamaigara yachona iyoyo? Ndikutaura ndiye akapunza kawo. Imimi mamboti vana vangara vadiki wani? Kaka ndizo. Saka wakapunza imba vana imimi muripo? Uyo atodzoka kumurume atora manje papa. Ndikubatsirei. Aba vaigara kutaundi zvandambotaura kumufakosi. Vanga vasingagari kumusha uko. Imba yakanga yakangosiwa yakamira yakadaro vakaita upenyu hwekutaundi. Yawo. Iyo vaisvika pakuparara. Yaitosvika pakutsemuka zvaichinaiwa nemvura. Iwo uri kubvumirana nazvo? Imba yavo yobva yasvika pakuparara. Uyu mwana uyobva amisikiza imba yagogo ndizvozvo? Yagogo yakatovakwa yanga yakavakwa kudhara. Yakavakwa nababa Titus. Vane tsamba iyi. Baba vane tsamba yobva wasiya vati iwe Titus ndiwe uchagara pamba apa sagotwe. Anditi 2016 akafarini Titus? Tsamba yakazonyorwa paita nyaya manje kuti mwana waye ashabe kugara. Alright. Sagotwe anditi inhaka yaiparadzwa. Sagotwe saTitus semunhu akatsvagira mai vake pekugara mushamana sekuru vakapiwa nana sekuru. Titus ovavakira mai vake. Evaristo ovavakira mai vake. Ende munyasovhuma kuti ndiye akavakira mai vake. Imi muchigara kwamaigara. Yezvo Evaristo wachona akavakira mai ari kuti we Titus sagotwe chienda nogara naamai kumusha. Titus uya asiya mhuri ka. Mhuri yachona ndiyo iyika. Saka chaipa kuti vana venyu vagare mumba magogo enyu chi. Chaipa nhasi kuti vana vachigara mumba magogo chi. Sevana vagotwe. Nhaka yekudhara yainzi gotwe ndi unosara pamusha. Dai tese tiri vana vaisha inini ndini mudiki zvicho ndaitosara panapa. Wobuda unotsvaga tsvaga. Ndozvimwe chete zvakaitika kumhuri kwenyu imimi. Zvakaizoitika kandizo kuti imba zvayasa munini wangu apa imba ndobva yasa isisina munhu ava vange vachiri vana adika. Makauya kunogorere ipimi? Kupi? Uko kwacho kwaNyamande. Ndipandakakurira chikoro ndikwanaka. Pandikunetsana unona manyonga ka. Pandikunetsa. Point ndiri kutaurwa namutsvati kuita kuti ndikumurerera. Ari kutaura zvinhu zvinobatika. Ende poita tsamba yakanyorwa ine mukoma wenyu. Anzwa kuti kumushango kunenge kune mutauro. Akarakidza kuti iye imabvuma kuti ndiye akanga avakira imba amai iye mukoma uyu. Ndiye mukoma uyu ndiye mumwe chetezve anotaura kuti vana vaTitus havafanirwi kunetswa paita mutauro. Vana vaTitus ndovachagara ndizvozvo ndovachagara ipapo. Hapana kutaurwa imi. Pakataurwa naVatitus nemunhu akanga avakira amai futi imba ipapo. Kureva kuti munhu akavakira amai imba ane voice nekuti kanida noti idzodzo takadzitonga munomu kuti mwana utengera amai vamwe voramba kutenga. Amai kana vafa inodzokera kwandiri. Kunyange mama muchigara ipapo dzakaitika mana Chipatiko mumeso dzimwe dzikaenda nekumapusa ndichitaura ana Chipatiko akakonwa atengwa kuti iwe chisaputa inini. Nyamba amai avaka vaiva nevana nababa vakasiyana siyana. Saka akatenga uyu aiva nababa wakewo. Saka wafa uyu mukomana aigarapo uyu anobva aita kwaSabhuku kuti bisa zita iri uise rangu iri. Mukota dzangu kuti tambisa munomu. Saka zviri pachena chete ka fanga point ambotaura ndaibata zvangu yekuti uyu kana agerepo ngaagare. Asi kana papa kutengesa ndopata kuti kuwanzwa makuita zvipi. Ani ndozvataura here. Ndova nenyaya chete. Zvese tangotaura izvi. Uyu ihanzvadzi yangu. Kana kanzafa kana takatoenda kunhamo totoenda tiri mumota mumwe. Kana yopfuma chaiyo dati asino akatorwa unoidya hapuna. Handina kana problem naye. Kana kumusapota kana kuda kuita business. Vakauya kumba kwangu chaiko anetsana nemurume. Ndakatoti toda kutangira business. Akazongoregedzawo zvake tangori. Ndopandiri kuona pongoti chete iwewe chengetedza zvinhu.
padaida kuenda kuti sedare ava vazukuru hatina dambudziko navo kugara kwatoita mumusha asi dambudziko rikuya ipapo inini kuti vazukuru avo acknowledge kuti garden ratitles mwana haafanira kutengesa garden handiti garden ratitles handitika harisirei ratitles makatora munhu uyu ngaachirega kutengesa garden handi takatomboya paanoti zvakataurwa iye aripo evharisti wacho zvakanzi garden risatengeswe but apa takazoona gore rino rakatengeswa chete ndo pane nyaya saka sabhuku atibatsira zvinhu zvakakosha zviri straight forward hana kwakarekera otherwise dai tofevha yedu mabheji kuti ndizopuwa chingwa heti tengerwa heti zvatetiwonazo but anyway nyaya iripo ndeyekuti nzvimbo iyoyo kuona kwatiri kuita ndeyekuti ichengetedzwe handizvozvo titomboramba kana ivo ana murehwa wacho kuti varima as long as pasina kuita sei pasina kutengeswa chete because takabvira yatengeswa yatoenda ichadzoka kana kune vana murehwa vadiki vachatevera kana kune vana vedu vakuda kuzopa claim kana tafo isiso pane pasina claim because pane button imwomwo chete aiwa shoko rautaura ndari capture kunyange wangu usina kupuwa mekutaura but ndari bata kuti iri kuchengetedza bhozi munoziva kuti chinonzi nzvimbo ka kuchivanhu kwedu tinoiti nhaka chinhu chinonzi nhaka hachisi chokutamba nacho ngatitambe nezvimwe zvinhu but inoti nhaka ndosaka muchizoona kuti mumwe anogona kuti baba wake vachiitirana vachibatsirana but pane pamwe pokuti pakuitwa mudzimu manje uyo agone kuenda kunoomberera mudzimusi wako bhozi inenge zvakunge chipo chekunge nhaka saka apapa mwanasikana tichengetedza nzvimbo iyoyo izvozvoka nzvimbo ngaichengetedzwe ende kana takatarisa futi zvakuti mwana wako wawazvara iwewo akashayawa nababa vane musoro hatingamudimbure mutsipa anotongogarowo ipapo unenge waenda kwawanyakurowa achitiwo ndakasaba mutsipa ende tsamba iyo yanyorwa nomukoma kai yatibatsira zvakawanda yanzwa mutauro ikati Titus isi Titus hatumuzivi tatozobvunza kuti ndiye baba wavava vakasapotwa netsamba iyo nemunhu futi akaita kuti stand iwanike zvine mimi kana mupiwo ngatingotora zvakadazvatopera isusu shoko riripo ndekuti nhaka dzatinadzo idzi ngatidzichengetedzei ndo chinhu chikuru ngatidzichengetedzei ndotofanira kuti kusvikana musati kana wakashaya chingwa kana chii wofuma uchimema chipisi chelendi tiri kutengesa zvedu kutengesa mutemo haubvumi state land zvinoda kuti ivhu rese riri panapa nderapurezidendi purezidendi anotarisirwa nani anotarisirwa nemadzimambo katati madzimambo tikusvika kuna sabhuku mambo wese mambo vanochengetedza ivhu kana patairwira zvematongerwo enyika isu tairwira ivhu zvemari tatozozviona manje izvi isitaisa kuti mwana wevhu saka ivhu rinokosha inhaka inozoita kuti mwana wako mumwe unoza nyika haisi kukuraka anoti nyika iri kukura ari kunyika ndiri kuyeuka inini pakaitwa kumbudzi kuyeuko kwainzi kunotorwa 90 years yaichiri nguva nguva yanasmith but pakauya chirwere chiye taiti ndakaviga muzukuru panapo tichizoenda nguva shoma kanoviga mota uko handingoona kumbudzi vanhu vangasambofunga kuti mbudzi yainzi inozara after 90 years isu takakura kusingafiwe isu kana namai vedu vaitokwanisa kuenda kunhamo yekwachirina mhora uko ezvi vakakuendere kwedziri mumudzi vanenge vasiyanani ezvi kuseni kunokuva otherwise ndotoona vanhu 2 or 3 vasikotaura kuti tafiwa nhasi unoche imwe nguva kunombosvika 5 vachisikotaura pana kuti kwafiwa saka sekretary nasingi kunyora kwako ndikokuti nzvimbo yatsara ngadzichengeteke tikunzwanana tikunzwa sapo tikunzwa namanyonga tofunga tatosvika pakuguma tichiita kuti vasaine zvavo asi makore ano zvavo ndokwakutaura zvangu makore ano chandakaona kazhinji
tsvaga panonzi pango. Kana ukaita imba yemapango panonzi pango. Zvakafanana nemumadzimai, ngatiti adzimai ndavaramba kana kuti vafa. Mukadzi akasogara imba iri kupedzisira, kana ari mukadzi ane brain anoti handidi ndivakirei mapango. Make maanonzi mangu, maanotaira zvaanoda. Dzidza izvozvo. Njoro ndoga kauri hauna kunaka. Kana imi mamanyonga muri munhu kuchazoti madam kusina stand yekumboshare naye kumboti nopamutauro muri mukono chavo kandakakutarisa gentleman wokutoti ndotobvunzawo mazano. Madam nomusha makanyatsofambira kana maenda kwana asekuru kana maenda kwenyu kumusha otherwise kumusha kwenyu makamirwa neusadu umambo watokumira manyonga. Zvino mogara kuri makawanda. Ngi vana atezvarenga wakamira mari muri muno sekuru vabatwa naofisa vanzi kwenga ndakati kupera kwomwedzi nhasi ndi 26 mwedzi hausati wapera. Saka tati isu achataura kuti zvanzi nashe murapi mari dzinogona kuuya isi tozongosangana muswani wa30 iye hachamira 30 futi kuti ngaiuye ionekwe kuno. Kana yauya tichiona but ndoiye rinonetsa kuti haipo hana sekuru ari vega futa nini haipo havasi istotoda mashuru kuzvinzwa ndokuita kuti vauye kana akati mari yauye mukanizisa. That's right. Saka mukana chaiwa chimuratidzo mari yako inouya. Izvo kuti tete hamuchamupa deadline nega. Tete musakutano anonzi atanga kuiparadza futi ndotsvakai. Ngaiuye. Kana yauya tobva tabata mafoni ari imomo. Imi muchakepcha nemafoni kwamachinokukudzesi mukepcha mafoni. Uchire zvenyu musumuka. Amanyonga mutupo chii? Zurui. Aiwa ushe wakakumira ndozera chero kuti ukapawo havajevhe mumabhawa. Vechidika havatinetsa kujevha mumabhawa madzimamwe. Indofunga ini ndakura ini ndakuma otherwise tizera mujira kuti munhu mudiki kwandiri. Indiri kuma 80 something 70 ati vamwe chete timu imwe chete. Ndisati ndakuremekedzai. Imamirirwa neumambo zvisikaite bofu. ate zuro indi yakazara mondo yaikumondola nanyamwira. Pane vamwe ane nyowani wani wako akangosimbobva watongouya